June July Mukadzi yanga kuboya. Saka do you mean kuti iwo wakatera mukadzi wangu kubosha kana makaisirana mari akauya kuno? Ndo zvarudo. Imbozwa zve wona kadi mai. Okay. Mira ndimbokubatsira indi nerudo neyo rwakanyanyisa zvisingaite. Izwa mai. Adimai. Ini ndine rudo neyo rwakanyanyisa zvisingaite. Kunza donati iwo unondidawo zvisingaite to an extent yekuti ukudishiye mukadzi wangu. Andozvona. Saka izwaka ini ndikuramba ndichikuremenda kuti zvese zvamakaita ka uyu anotitaurira zviri smart iwo kana usoda kutaura. Tati iwewe adimai titaurire kuti wakatanga kusvira mukadzi uyu rini chete. Sekuru, izwai sekuru. Ndikukumbirisa ngoba Jose. Ndikukumbirisa kuti murume uyu ngatisambo mugume kana mchana. Bali muri kuona kuti chimda. Iwe fonera umwe munhu kana iwe ita kuti taura nemukadzi wako izvo zvizvo. Aiwa ndedze kududzira zi. Tuda mukadzi wako pana. Badi uyu mukoma wewe ngambotaura takatanga kushira mukadzi rini vakapedzisira rini nemuromo. Alright, ausoda kutaura badi mai. Ausoda kutaura. My love. Makatanga kushira na rini na adimai. Alright. End of February machi ndipo makatanga kushirana ndizvo. Makashirana kangani? Maishiranira nepi? Upi? Iyo hautauri badi mai zvaona chauruda. Isi rutaura tiri baba kwana. Plus unozati mbama yako unozati kapinda mbama koka. Unogona kungotiita zvaunotiita tiri mumunhu. Unogona kutiita zvaunotiita saka tiri ruda panze pana ndobarika ichi. Right, mai pane paroda unakidza kuzwa. Mai Ravhu iwo waenda kubocha wadzoka. Chii chakaitika nadu mai? Nemimba. Muruba zwa mudara. Aiwa mudara. Nzadaro bamba. Ndokumbira umbetsi. Aiwa, mzamuro bamba. Mzamuro. Uyu, tatamuona ngari yekura kura. Atitore uyu, tepinda mutu enda kwabereke mukadzi uyu. Chete. Basi. Zvega. Ndozvinhu zviri simba. Wakarisa motikari madimai ndo property dzemukadzi wako. Andisha. Ai, kuchaki.